Right, mhuri yeZimbabwe zvinenge zvichipisa, zvinenge zvichitenderera mumasocial media, zvinenge zvichitenderera zvaitika munyika yedu yeZimbabwe nekunze. Tinongozviunza panapa. Saka kana uri munyowani usati wasubscribe, nguva ndiyoyi yekuti usubscribe. Please ndokumbirisawo tingosvika guys 10,000 masubscribers. So ndisingadonyanya kupedza nguva, pane nyaya ndauya nayo. Ndofunga tambokuratidzai video Voltz GT achikisana na Kimberly Richards anova ndiye mukadzi wa Holyten akabva kubvisirwa 15,000 manje. So zvaitika ndezvekuti Voltz GT azoresponda kuti akomana musadaro. So as prior to the video the circulating video, G's, I swear it was just a 5-minute love bite. We did nothing else. Plus ndirekare iro G's musadaro, please delete it. So ndo zvataura na Voltz right now. Iye ari kutaura kuti zvazvingoti zve5 minutes. So pakaipa, tell us what do you think in the comment section, because isusu tina 10-second video ndo zviri kuzotaurwa nevanhu. Kana rakatosvika ku5 minutes, iwe wakatopedza masports. Saka pakaipa,